Chingenzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Toda kutenda vanenge vanesu mazuva ese, toda kutenda vari kukokera vamwe, toda kutenda vari kuforwardira vamwe mari akukomborere. Vane mibvunzo musaregedza kubvunza. Let the questions come through. Even zvamunogona kufunga kuti takazviita but zvakakupotsai, feel free to post. We can either refer you to the post kana tarangarira kuti yanga iri musi wechingani, kana kuti we can even redo it kana ya very remote. Mwari anotipa simba rekuita izvozvo. Today we want to answer another question yakabvunzwa nomwe wedu. It's also in regards the Sabbath. Takadzidza about the Sabbath quite extensively. Tichedza kupindura mibvunzo ine vamwe nekuresponda also kune zvimwe zvatinonzwa vamwe vachidzidzisa in regards the Sabbath day. So kana paine zvakakupotsai munogona kudzoka paplatform muchisecha mukaona zviri kunetsa kusecha, just ask the question. We will know what to do kana muchinge mabvunza mubvunzo wakabvunzwa uri kuti panapa. Konai pastor, kubasa kwangu ndinonzi ndinofanira kushanda neSabata. Ndoita sei? Ndorega basa here? Ndo mubvunzo wakabvunzwa. So I understand munhu abvunza mubvunzo pada akafollowa malessons atakaita panapa akarealize kuti no, I should be resting on a Sabbath, sekurayira kwakaita Mwari, ndichiwana quality time with God on that particular day sekurayira kwakaita, but ane challenge kubasa ari kunzi aiwa kuno unotouya on a Sabbath. Saka ari kuti ndoita sei naye pastor, ndorega here? Now normally such decisions hadziudzwi munhu kuti aregera iwe, because unozodzoka kuti makandifurira mhuri yangu yakufa nenzara. It has to be a personal decision. What I'll simply do, I'll give you guidelines for you to make the wise decision. And when you go to Acts chapter 4, because in life we are always going to be faced with this, with different scenarios and situations where you need to decide between listening to what God says and listening and obeying what a man is saying. Those hazvimboperi izvozvo, hazvigumiri panyaya yeSabbath chete. Pakawanda pauchasangana nemasituations kuti you need to now to decide kuti ndoteerera zvaMwari here kana ndoteerera zvevanhu. Acts chapter 4 verse 18 to 19. So they called them and commanded them, Peter and John altaurwa, not to speak at all nor teach in the name of Jesus. Peter and John hatichadi kunzwa kuti mataura kana kudzidzisa vanhu nezvaJesu Kristu. Chinzwai answer yavo paverse 19. But Peter and John answered and said to them, whether it is right in the sight of God to listen to you more than to God, you judge. So answer yana Peter ndekuti tazvinzwa zvamataura but tongai mega kuti zvakanaka here kuti titeerere imimi kana kuti titeerere Mwari. So it's a principle that I'm bringing back to us as well. We need to ask ourselves, what is it that is right? To obey God or to obey men? Should we obey God or should we obey men? Havasiwo vega vana Peter. Daniel chapter 3 verse 16 to 18. Shadrach, Meshach and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. Saka vakomana vakatosvikirwa ne same situation like ine abvunza mubvunzo. Ndoita sei? Basa vari kuti ita izvi, Mwari ari kuti ita izvi. Nebuchadnezzar ari kuti pfugama, Mwari ari kuti musapfugama. So vakomana they were very clear to Nebuchadnezzar, hatigoni kuteerera zvamataura because Mwari haatenderi kuti tiite izvozvo. Uye Mwari anogona kutirwira pamoto wamuri kutyisidzira nawo. But even akasatirwira pamoto iwowo, chingogarai maziva kuti hatigoni kupfugamira chidhori chenyu. So Nebuchadnezzar erected an image. And today, humanity has erected a false Sabbath, and people are being led towards upholding a false and unbiblical Sabbath. That is what they are upholding against that which is clear from the Bible. So we need to decide whether we are going to follow gurumwandira revanhu nekuteera kuri kuenda ruzhinji kana kuti tichateerera zvakataurwa naMwari. The decision is ours. And vana Daniel, vana Shadrach vari kuti Mwari anotirwira kumoto. And let me also say to you, Mwari anokurwirai kunzara yamuri kuchidziwa nayo kuti ukadzikwa basa mhuri inopinda nzara. Basa iroro in the first place harisiro riri kumbokuraramisai. If you are very honest with yourself, your salary haimboperi 1 week muchinayo, but munopedza mwedzi 30 vana vachiona chikafu every day mumba. Saka zivai kuti Mwari ndiye anokurwirai, Mwari ndiye anokuprovidirai. So you need to make a decision. Whom are you going to obey? Your boss wekubasa here kana kuti your boss who created you, who is God?
Regai ndipedze ndichiverenga Psalm 37 verse ya 25. I have been young and now I am old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging bread, begging bread. Ndaimbowa mudoko iko zvino ndatokura, but handina kana musi one wandakamboona mutsvene achitambura kunyange vana vake vachikumbira zvokudya. That's what God is like. It is God who provides for our daily needs. It is not the company, it is not the manager. Even if you are threatened with chibva pano, when it is a godly principle, just stick to a godly principle. God will make provision for your needs. Because mangwana company iyo ichakumanikidza kuti fojera mapepa ayanyepa kuti takadzokesa tax. Uchaita sei? Uchanyepa here kuti uchengete basa. Iro Bible richiti usapupura nhema usaba. You see now. So there are things that you need to make sure kuti vanhu vagare vakaziva, this is a line that I cannot cross. I cannot sin against God by doing this. Joseph was asked by Potiphar's wife, and there were benefits, of course, that were going to come up after that. But he said, no, I cannot sin against God. Let me go to prison. So there are certain times when we are faced with such situations where we need to make strong and solid decision to stand on God and his principle and wait to see what will happen to us later. But David is saying, so if it is fear of starvation inogona kuya mumba, I can assure you, my brother or my sister who asked this question, that God will provide if you choose to stand on his side. May God bless you. Amen.